mukazoona Madzibaba VeShanduko vakubuda mujeri vachiti pamberi neZanu PF, musazoti vatengesa. Mukazoona Comrade Nyoka yeMabhunu vakubuda mujeri vachiti pamberi neZanu PF, musazoti vatengesa. Mukazoona vese vakasungwa vakubuda mumajeri vachitaura kuti pamberi neZanu PF, hamuna kodzero yekuvajaja, hamuna kodzero yekuvatonga, simply because vaimira nenyika, vachimira neruzhinji rwevanhu, vachimira neruzhinji rweZimbabwe. Right now vapa matambudziko. Tiri kuti donetawo $1 zvaro ribatsire Madzibaba VeShanduko. Advocate Nelson Chamisa is well connected. Munhu anoziva vanhu vane mabusinesses. He is supposed to help Madzibaba VeShanduko. It's a must. Whether tanetsana taita sei, but anofanirwa kuisawo ruoko obatsira. Even muchinyararire ngaabude mubako maakapinda mukomana obatsira. We all know the guy has been loyal. Deejay Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu che Singapore, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzwana nhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right in Saturday kumbere ndoda kungokutendai. Thank you very much for 89,000 subscribers. Nditika rambai muchiudza vamwe shoko ngarirambe richifamba, shoko rirambe richita sei, richitenderera. Ndo zviri kudiwa izvo. Ende nyaya ndokufambira panapa zvamanje manje, kana uri munhu anoshandisa ma-feelings, anoshandisa ma-emotions, gara hako wasiyana zvako nevidhio iri, because sometimes tinofanira kuti timboudzana chokwadi. Nyange chokwadi chichirwadza ngachitaurwe. Whether we like it or not, chokwadi chinofanira kungotaurwa sezvachiri. Whether chataurirwa munhu watinofarira kana kuti wasingafarire, chokwadi chinongoramba chiri chokwadi. And let's learn to respect chokwadi. Anditika nyange hanzi mukamira muri 1000 muchinyepa, muchimira nemanyepo, inini ndinomira kwangu kurutivi ndiri 1, ndine machokwadi angu muhomwe ma1. Saka nyaya ndiri kufamba zvamanje manje inyaya yaMadzibaba VeShanduko. Madzibaba VeShanduko vari panguva yakaoma. Madzibaba VeShanduko vari kutambudzika. Madzibaba VeShanduko vari kutambudzwa neZanu PF. Haisi secret, inyaya iri pachena. Mapictures makamaona, nyaya dzacho takadzikurukura. Saka zviri kuitika zvamanje manje ndezvekuti Madzibaba VeShanduko vari kutsvaga rubatsiro kuti vanhu vaite sei, vabatsirikane. Madzibaba VeShanduko vari kuda kuti vabatsirikane.
saka pari kunzi pane GoFundMe yakasetwa up, tichange tichishare link racho tichionesana kuti zviri kumira sei uye zvakaita sei zvakamira sei. Handitika right, da kuti timba tangoverenga mapost aya mangozvionera mega zviri kuitika zvizere, tangotaurirana chokwadi chizere pasina kuita sei, pasina kuti manyepo. Right, ndatumirwa this post that girl from Arcadia zvikanzi, please let's all help Madzibaba VeShanduko. He is in serious pain while at the same time suffering persecution. Hanzi Madzibaba VeShanduko vari panguva yakaoma, zvinhu zviri kuvarwadza and hazvina kumira zvakanaka. You also mapictures akatenderera mazuva apfuura aya vakarohwa zvisingaite. Last time pavakambosungwa vakatsikwa nhengo and vaitove nedambudziko rekutadza kana kuenda kuchimbuzi. Ndo mabasa eZANU-PF, musangano wenyu imimi wamunoda, wamunosapota, wamunogara muchiti hanzi munangagwa ushe, ndo zvavari kuita izvi. Let's look at Change Radio. Tinzoti Change Radio iri kuti chii. Madzibaba VeShanduko urgently needs your support after suffering severe pains and trauma from alleged torture during his arrest. He remains in jail and unable to provide for his family, his children's school fees, rent, food, and daily expenses. Yeah, pakaipa are piling up while he battles the physical and emotional effect of his injuries. Hanzi varimo mukati mujeri vakarohwa zvisingaite. Mukadzi wake haasi kukwanisa kubhadhara rendi, kutenga chikafu nekuendesa vana kuchikoro. Hanzi haasi kuzvikwanisa izvozvo. Zvikanzi a community fundraiser has been launched to help his family survive this difficult period. Your donation, no matter the amount, will provide food on the table, keep the children in school, and ensure the family remains secure while he recovers, and seeks justice. Ndo mashoko ari kubva kuChange Radio aya. Ndo mashoko ari kubva kuChange Radio. That's Madzibaba VeShanduko. Madzibaba VeShanduko wakasungirwa mhosva yekunzi he was distributing maflyers egudo guru, and wakasungwa nemumwe wavo wavari kunzi ndiye anga ari driver with that motor yaita sei yaidistributa maflyers. But takuda kuti timbotaura zvese izvi. Mukazoona Madzibaba VeShanduko vakubuda mujeri vachiti pamberi neZANU-PF, musazoti vatengesa. Mukazoona Comrade Nyoka yeMabhunu vakubuda mujeri vachiti pamberi neZANU-PF, musazoti vatengesa. Mukazoona vese vakasungwa vakubuda mumajeri vachitaura kuti pamberi neZANU-PF, hamuna kodzero yekuvajaja, hamuna kodzero yekuvatonga, simply because vaimira nenyika, vachimira neruzhinji rwevanhu, vachimira neruzhinji rweZimbabwe. Right now vapa matambudziko. Tiri kuti donetawo $1 zvaro ribatsire Madzibaba VeShanduko. 10 rand zvayo, 100 rand zvayo ibatsire Madzibaba VeShanduko. Amudi chamunogona kuti ngavadai so, ngavadai so. Panapa ndakangoti chokwadi chinongotaurwa sezvashiri. Madzibaba VeShanduko, he has been loyal to the opposition, I don't know since when. Let me put it this way, to Advocate Nelson Chamisa. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvichirwadza. I know vakaudzwa kunzi musiyana nedemo yavaida kuenda iyoyi vakaita nharo, but it doesn't mean kuti the relationship yavanga vanayo naAdvocate Nelson Chamisa yatoparara. Advocate Nelson Chamisa is well connected. Munhu anoziva vanhu vane mabusinesses. He is supposed to help Madzibaba VeShanduko. It's a must. Whether tanetsana taita sei, but anofanirwa kuisawo ruoko
obatsira even muchinyararire ngaabude mubako maakapinda mukomana obatsira. We all know the guy has been loyal. Touya kwamuri mhuri yeZimbabwe, ndakaita a-problem mazuva apfuura aya. Out of 89,000 subscribers, only around 40 or 45 were there to help and assist. Ndo pacho patotaura kuti mukazoona vanhu vachinja magoalposts vaakufamba nerimwe vhangeri ramusingade imimi kana kuti ramunofunga kuti harisi riro, inyaya idzodzidzi. Right now zvigananda zviri ngoti zvikanzi zvakati munhu otopiwa mota, zvikanzi zvakati munhu otopiwa imba, zvikanzi zvakati munhu otongopiwa mari. Yet ku-opposition kwacho inovimba nema-citizens. Ma-citizens acho akapinda mubako. But pakanzi pada kutengerwa Captain Britain mota, tinokuona muchimhanya muchinodoneta. Hameno mwana ainzi paibhiti aitrenda mazuva apfuura aya, vanhu vaidoneta. But zvinhu zvekunzi zvivake nyika, future iende kumberi, vanhu vasununguke, nyika isununguke, vanhu vanotiza havade. Comrade Nyoka yemabhunu right now vari panguva yakaoma. Vanhu vashoma shoma vachiri kubatsira kubhadhara mabills emaloya, kuvapawo chikafu chekudya kujeri kwavari, kuchengeta mukadzi wavo nevana. Zvese izvozvo vanhu vashoma shoma vasara. But yet mune mutaura kuti ngatisunungurei nyika. Tinosunungura nyika sei iwewe usiri kuplaya part yako? Alright, unotya kupinda mumugwagwa, chiregedza kutyawo kubuditsawo dhora ubatsirawo Madzibaba VeShanduko, chiregedzawo kubuditsawo 10 rand 100 rand wobatsirawo Comrade Nyoka yemabhunu. Ma-citizens at the end of the day muri ma-cowards. Munoda kukuchidzira vanhu, muchiomberera vanhu maoko vachienda pamberi. Right now vamumatambudziko. Hapana kana munhu 1 ari kubudikira. Hapana kana munhu 1 ari kubudikira. We've got 90,000 vanhu varimo mugrupu raComrade Nyoka yemabhunu. Imagine munhu wese arimo imo makabvisa $1. $1. That's 94,000. Imari inokwanisa kukavha mabills aComrade Nyoka yemabhunu yese iyoyo. 94,000. Let's see kuti 94,000 imari 94,000 dollars in rands. Iyo, it's 1.6 million. Imari yakawandisa. But the problem ndeyekuti tiri ma-cowards maZimbabweans. Tiri ma-cowards ende ichokwadi icho chinotoita kuti hamudi kuchinzwa ende chinotokurwadzai kana tichichitaura. We are very coward. Chatinozogona kutaura kuti Madzibaba VeShanduko vakatengwa vaamuzano, vari kushandiswa, vakatengesa musangano. But pavanga vari kumusangano, pavanga vari kurevolution kwacho, makavaitirei imimi ma-citizens? Because he is fighting for you citizens. Right now Kulenda anga ari pama-1 haana kuitaura nyaya iyoyo, but anga ari pama-1 akatoita zvekutiza. Muri kuona hapana munhu anobatsira. Ndandiri pama-1, we are risking our lives kubroadcasta dzimwe nyaya dzatinobroadcasta dzichipisa. Tozoti vanhu tichitibatsirai, vanhu taomerwa, tibatsireiwo, we need your help. Hakuna kana munhu 1 anobudikira. Vanhu vanenge vakapinda mubako vese. Vamwe vanenge vachitotaura kuti muri kunyepa, muri kugadzira content, ZANU-PF haina kana basa nemi. You don't even know how influential ma-platforms edu aya zvaari. Saka ndangoti tingotaura tiudzane chokwadi. Chokwadi hachiputse ukama. Mucharamba muri mafans angu, ndicharamba ndiri loyal kwamuri, ndichikupai nyaya dziri accurate, nyaya dziri relevant. But panguva ino, let's help Madzibaba VeShanduko vaite sei vakwanise kubatsirikana. Let's help Comrade Nyoka yemabhunu nevamwe vese avo vakasungwa panguva yema-demonstration. Ndonyanga ndichifamba nayo zvamanje manje. Musakanganwe zvibusiness renyu chero zvituna. Tinomutsa zvese zvinomuka. Handitika advertise with us on 0.5 Creative Studios, Kulen TV and Nyaya Vision.
tofambira nyaya dzacho only for $200 US. Uyai kuma inbox titaure. Vamwe vanenge vachichema kuti business redu richiri kutanga komana toita sei, idzi mari dzawandisa. Uyai titaure kuma inbox tuonesane kuti basa ritsve, basa riende kumberi. Handiti so as for me, Deejay and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video.